My sister, say whatever you want to say. I just want to say rest in peace Shibaba. Akashanda nao as a dancer. I know kuti vaimbi vakawanda vanonditora ndichivabheka. Asi Sauro takashanda naye ndichigara kuSouth Africa. Saka ndauya kuzoita last respect yangu. Noti ndaizoti Chibaba chimudhara. Izvezvi zvatosiyana sesomi yakaita kwamagaya kuti zvatosiyana nokuti Chibaba hatisipo. Rest in peace Sauro waradzisa. Kina ari kuchema, Zimbabwe yese iri kuchema. Tarasikirwa negamba redu. Sorora murugare. Thank you very much, my sister. Big. Wanda, yangu ati pevu yangu chi. Big. Mariato. Udala ndakambirwa naona wada kupinzwa mukati. Thank you, my sister. Mambo yinga iri. Nezva takashata Makadize nyune matambudziko. So It's one of my celebrities and it was Tamba not Beverly Sibas. Oh, Beverly Sibas. Okay. So we have to about okay. Ah, on the pan. Ah, on the Coco is Shamar Lizan. Messi Masima dancer. Oh, Liman. Atros All right. Oh, okay. Tipo, Makadiye. Makadize. Thank you for coming. oh, all right. Okay. Thank you, Saga. All right, no, it's okay. All right. Kuti vamwe ndana mbuya, vamwe ndana mai, vamwe ndana tete, but avo ndo ambuya varipo amai vasitembeni. Unozochinzi mwana wasitembeni. Ana mai uya anonzi Beverly Sibanda. Anoita zvekutamba uya munongonzwa kuti azotamba. Ndiye Beverly Sibanda. Auya kuti abatewo maoko kumhuri dziye kwaMusaka.
matambudziko aonekwa saka vanozizani vavo ambuya avo vanga vacho handizvinotoziva kuti tinofunga mukupera kweprogramu inoenda kuziva. Thank you, Anna.